Right. Nini Aline, inand chakuda. Ndanita. Mbodo timbo break. Uchada. Andi chakuda. Ukutaura uchada nini? Mune mumwe munhu wechitirero ndikutaura nini? Aiwa kutondipiki saka bozi zvakutaura zvichaendera nezvatukutaura pana. Wauri kuramba ndiani? Ndiye chimbotaura zvokuendana. Ndikuramba iwewe, andi chakuda, andi chadane zvakuna kuda e break. Oh, wakuda e break. Uri mumota mani, uri kutaura izvozvo mumota mani. Kana tini ndabva kuchitungwiza ndaisa fuel mota munozoti mota inofamba ne fuel here Iwe ndaduri kuzoti mota inofamba ne fuel here safunga tiyaya yega pana pere Iwe kuye Usati dzokora mani ndiri kutaura ne uri kuda kurambani ndiyo ndoda kuramba Chai kuramba iwe inini kuramba inini Izo zvo ndozvo zvisingaiti uri kutaura kuti inini for all things zvandati ndichita inini wakuda kundiramba nhasi inini Iwe Iwe andisimbwa kaya unongosvika apo wakuda kuipfirira apo ungoti enda uko ndirimbwa here Ndirimbwa here? Andiri kutokukwidzira voice boys vari kutaura that stupid ones. Haundirambe ini nozo. Saka don't force. Eh andiri kutokuforce bandiri kuzoti ini haundirambe. And whether zvaita sekana zvaita se haundirambe. Haundirambe ini na haundirambire mumarambiro uri kuitewa. Ndabva uchitungwiza ndaisa fuel moto. Kwanza, ufunga kuti ini ndai kufonera ne iPhone nozo. Ndai kufonera ne iPhone yo. Kwanza, do you know how much is iPhone? Iyo kambonchengera iPhone yacho dotero tanzo ipi. Sandudza zvakadhakwa ko damage man. Hausi kundiramba. Icho chizwa ubure munomoka ndizoti uda kundiramba inini.